Hi guys, welcome back to your channel. Tadzoka nadzo zvakare nyaya dzenyu dzinonaka dzinopisa mastori manyama. So we got an audio from Sekuru Mulauzi vachi explain how he helped Pasho kuromba. So guys, just listen and don't forget to like and subscribe for more. Mushi ndinochingamidza ndichikwazisa mhuri yeZimbabwe kwese kumatima nenyika kwavari. Vano ndinonzi Sekuru Mulauzi, stere kuberekwa ndinonzi Tatenda Mushabaiwa. Ndakaberekwa mugore ra 1987. Saka stere kuti Mulauzi izita revadzimu vari pandiri inini. Ndakazvarirwa mukati menyika yeMalawi, asi takazobuda mukati menyika yeMalawi nevabereki tichiuya mukati menyika yeZimbabwe. Tinogara mukati menzvimbo yekwaChirumanzu kunonzi kwaChaka. Mudunhu rekwa mapira vana aika ndokwa ndakatanga kudzidza ndikadzidza pachikoro chinonzi Chaka pachaka primary school ndikadzidza ipapo ndikasvika grade 7 ndichidzidza ndopa ndakatanga matare grade 7 nhau yakaita ndotanga matare pagrade 7 ndeyekuti nhau yangu yechivanhu yakanga chingori muropa mangu ipo pachaka ipapo. Baba vangu ndova munhu wematare aizikanwa zvikuru achiita matare achibatsiridza vanhu vanonga vachibirwa. Saka pakatokuta matare vaitora neniwo inini ndiri mukati mematare imomo chiona basa vanonga vachiita. Saka vakapedzisira mukati mandi. Saka grade 7 ndipo pandakasvikirwa nedzimu riri pandiri nasuno uyu naika ndokuzobuda kwatakaita muno maChirumanzu tichienda mukati menzvimbo inonzi Bhinga. Mubhinga vakasvika vachinovaka munzvimbo inonzi muvillage yekwatinde naika pamuwacha mukuru ndopa vakasvika vachinovaka tikakondinya tichienda kuchikoro Sekuru Mulauzi havanazokunda manje kuti vapfuurire kumberi nechikoro chavo takagumira form 2 chikonzero vari pandiri vakanga kuti kana ndikaenda kuchikoro ndinongona donha ndiri kuchikoro kwakuya ndikada kuenda kumwe chekunotamba nevanhu nedzimwe twere zveukwere razviya ndodzoka ndotakurwa nedoda dona nekuti vaingoda kunditambire pavanhu vakuru vaingoda ndichinge ndichichera ndaikufanira kutamba nevanhu vakuru history yangu yese ndeyekutamba nevanhu vakuru ndakanyakupika muvana vezera rangu ndaidonha saka ndiwo makuriro andakaita inini fuka form 2 ndikabva ndamiswa nhau dzechikoro dzekufunda takatanga basa chairo chairo ranga rave gore ra muna 2005 ndopa ndinoti ndakagumira inochi 2007 ya ndopa ndakagumira chikoro changu inini chekuenda kuchikoro muzvikuru. Tinotenda Sekuru. Mubvunzo wangu werutevera ndinoda kubvunza kuti kumatare munobatsira vanhu vanenge vane matambudziko akaita sei? Manake mukati mematare angu ndinobatsira vanhu vauya pamatare vanenge vabirwa. Ndinobatsira vanhu vane zvirwere zvakasiyana siyana vane varume vakabirwa kana kuti vane vadiwa vakaenda vanoda kudzoserwa vadiwa vavo zvakawandisa. Chinhu ndikangoti in short chandisingakwanisi kubatsiridza nacho muchirwere chemukondombera badzi ndinorapa zvakasiyana siyana. Ndinoita varwere vazhinji varipo pano izvezvi tichitotaura kudai. So ndine imba yandakavavakire kuti vabva kure nevarwere mapatients anga achigadzirirwa aripo pano apapa. Vanhu vanozoenda kudzimba dzavo vachinge vapora. Vabva kure vayatotoza zvekuzorarira. Saka ndinorapa zvirwere zvakasiyana siyana, ndinobatsira nendau dzakasiyana siyana. Chero vanoda zveurombwa ndinoita zvese, nyangoti in short handibatsiri kukondombera basi. Tinotenda. Sekuru, tine flyer renyu ratakaona muchikoka vanhu kumatare. Mungatitsanangurire here kuti pamakanyora kuti instant money, magic wallet kana kuti money ritual munenge muchiita zvekuita sei? Manake iyo nhau yakagadzirwa pafaya apo ichikoka vanhu yekuzivisa vanhu. Ndingatanga kutaura inini kuti poshi ndakandisiri munhu anga ari pamaindaneti nekuda kwezvekunoku zvakasara, asi ndakazouyawo paindaneti
mazuva apera nyangoti munguva diki diki iri kumashure ukoko kubudikidza vazukuru vakumbira usekuru munotibatsiridza imagine netoki dzenyu dzekunoku kuchero tiri kure kuti tikufonerei zviri kunetsa saka zvina nemunge muchibatika pawhatsapp tokutengera uwo ruta ndakabva ndavanhu aizvozvo tikatangunda paindanet saka pakati pematare ndakanyanya kuona kuti okay pane nhau dziri kuya kufarirwa nevazukuru vanouya vaigara vachiuya muno muna matare vechidiki vari kuuya vari kufarira nhau dzemaaristereki saka ndine magrupu akasiyana siyana ekuti vanenge vachida zvemari vangaida zvekugadzirwa zvemumvura kana zvechivanhu zvese zvakasiyana siyana ndinoita saka fly rekuti mamoney rituals mamagic wallet kana kuti mamagic ring ndine zvinhu zvatinogadzira zvinhu zvatinogadzira izvi tinogona kugadzira chikwama chako muzukuru chikwama chako ichi chinogona kuuya nacho matare kana sekuru havana zvikwama zvavotengesa kwete asi unouya nechikwama chako unotochitenga chako chikwama chiri chitsva wouya nacho matare sekuru wochideketerera wochikumbirira chokupa nemhiko dzako dzatinokupa nadzo pakati pechikwama ichocho ndechekuti chikwama ichichi ndechekuti kana uchingovazoekwa unongo uri ukange wawanzwa kuda mari unochireverera uchikumbirira une mari yaunowana iri mukati mechikwama imomo nondinzo ndinoreva chii saka patinotaura kuti mamagic kana kuti mamoney rituals iambrela temu ratingotaura kuti mari rituals yakasiyana siyana emhando dzemari unondinzwa ipapo ndipo pane nyaya dzeurombo vanoda kuromba zvokuuraya zvinoita zvakare ipapo vanoda kana matinoti mainstant money ndoo vari kunyanya kumhanyigwa nevazukuru nekuti vari kuziva kuti kwakuna ropa remunhu tinoshandisa badzi ropa rehwai gwairaria ndomhuka yandinoshandisa kuti muzukuru ange achiita matare ake sekuru kana achiita matare avo aya especially yemari yakada sezvizvizvi vanotambira mari yemunhu after maresults ake nondindondinoreva kuti zvivi handizivi kuti papinduruka zvakanaka here ipapo aiwa hama ndipindura because ndandada kukubvunzai kuti munobatsira pachena here kana kuti munobhadharisa ndinobatsira pachena hongu handingararami ndisiri kubhadharisa nekuti chiri pandiri handina kuenda kuchikora handina kufunda chero zimbabwe nhasi uno kanzi makambani ese ari kushanda handina kambani handinonopina ndoda basi asi vakandimisa kuenda kuchikoro vaiziva chinangwa kuti vachandidyisa nenzira iyoyo saasi manje madyiro andinoita ndeyekuti muzukuru akauya achiti sekuru ndakabirwa chakati ndinomugadzirira mombe dzake dzaakarashikirwa nadzo dzodzoka mudanga iyewo zoti asekuru ndinokutendaiwo nemombe imwe chete yandakupai sekuru ndauya matare mene ndiri kudawo mupfumi ndinokutaura uchiti oke muzukuru zvinodiwa muri kati mematare kana pane zvinoda kuti zvitengwe ipapo handii kutengeri ipapo ndoda kukuudzai chokwadi unotenga wega nemari yako zvinhu zvese zvinoitwa pamatare uchinge watenga wega tokuitira kana uchida upfumi husina ropa ndokuitira ndichinge ndapedza kukuitira matare ako wozva uchindibhadhara after pakati medare rako especially patoti painstant money apa mari inouya pamaawa mana nemashanu ndinokuitira first unozondipa 10% kubva anenge ndakugadzirira nayo iyoyo unozondibhadhara wakubvisa mumari anoenda kubatsira nayo iyoyo saka zvinhu zvekuti zvinoda mukanguva kundigokutsanangura kuti zvinoshanda sei kana kuti muzukuru achingauya ndiwo andinowanza kutsanangura kuti apapa unofanira kuti titore zvese zvinotoita nemhiko asi instant money haina zvayo ropa remunhu mondinzwa kuti ndinoreva kuti chii tinokunzwai sekuru mubvunzo wangu wandinawo iye zvino sekuru ndewekuti mazuva ano vakawanda vemakereke angave endimi kana ezvipfeko zvichena vanotuka chivanhu vachiti mabasa ewakaipa saka ndinoda kunzwa kuti imimi munotiwo chii nazvo manake nhau yekutanga poshi nhau yemachechi machena yakauya 1931 inema ndizvozvo yakuna munyika medu 1931 ndopa vakatanga kuziva chipfeko chenguo chena ichi vakatanga kuita vachinamata musika vanhu asi 1931 ko taimborarama sei ko isusu taisapira here kuvadzimu vedu tichikumbira sadza kumuhata
mvura kana chinge yarapa kunaya taienda kumakomo tonopira tonokumbira kuti tinokumbira mvura nzara chinge yauya zvirwere zvikauya taikumbira naika ndiko nhasi uno kuti kuna munhu anonzi mulauzi kune munhu anonzi shumba kune munhu anonzi banda kune munhu anonzi kafera kune mitupo madzinza esaya ivo mapostori ekazvekeza tichiti vacho vezvemweya vatori nemitupo mutupo ndodzinde here zvese andinoona kuti saka vari kubatira namato pamusoro votuka chivanhu vachiti mabasa asatani saka kureva here kuti nguva yese itararamiswa nasatani tasiraramiswa namusikavanhu asi ndichiziva chivanhu chatakadzidza taidzidza kuti tinotodeketera tichirova makwa kumihacha tichiti tisvitsire kuna musikavanhu taiziva kuti musikavanhu ariko asi tasingazivi kuti tinotaura naye sei musikavanhu nzira yavo yechivanhu yechitendero chavo ndechekuti vava kutaurawo vachiti tine mweya mutsvene naiyo vakuvachiti vane mweya mutsvene asi mweya mutsvene manje wakangofanana mudzimu naiwo kau nekuti dzaunoti ngirozi dzaunotaurisa vanhu vakararama kare vakafanana napeter naika vana rashe vanhu vakasiyana siyana vakararama kare munguva kuvarunguko nhasi uno ndo vakuuya vachipfeka mavari saka toiti chiyo ane munhu akafamuka saka tese tokuya nemudzimu tese saka hapangafanira kuuka umwe nhau yakakosha ndekuti tese tikuziva mwari ndinotoziva kuti musikavanhu ariko nhau yepiri yakakosha ndeyekuti munhu achinge auya nedambudziko akunda here hongu ipapo mapajekesa sekuru tinotenda mazuva apfuura aya sekuru takakuonai mumasocial media muchitaura nyaya yapanganai Java. Kana mungakwanisa kutiudzawo kuti makasangana sei napanganai Java uyo anozikanwa neruzhinji rweZimbabwe kunzi Prophet Passion Java. Manake ndauya panganai Java muzukuru akauya mukati mematare kana kuti akandiziva ini kamuziva muna 2011 unondinzwa ndinoreva hongu sekuru ndakasangana naye muna 2011 panganai achiuya vakauya vaviri nemukomana waakafamba naye munina wake anonzi Simbarashi naika hongu vachinge vapinda mukati mematare vanhu vaishungurudzika vachitaura nhunha dzavo vakataura zvavakachema vakati sekuti toda kutiite mari toda kutiite upfumi chaihwo chaiho naiyo tikavabvunza nzira dzekuti vaite pfumi upfumi nahwo ndikavataurira nenyaya yese yemari dzinouya mainstant mani inopera akairamba pangana akati sekuti ndoda kuti ndipise panyika saka ndoda mari kuti ndofa nayo tikati zvinotoita zvipi ndikava ndamutsanangurira urombwa hwese hwandinahwo akabva ati sekuru ini zvokuti ndiuraye baba kana amai kana munin'ina kana anina handitendere ndoda kuti ndizvitekerese inini handinonizvora ndinoreva saka mukati mematare angu ndine jongwe muzukuru jongwe ndinorishandisa kuti kana muzukuru achinge auya achida kunge achizvirombesa iye achizvitekeresa ndinomudyisa tinopa jongwe iroro tsanga dzechibage unondinzvora ndinoreva ndinonzsaka ndiro patakatenderana naye tikaita mhiko tikaita chitsidzirano chekuti anga achipfuma nenzira iyoyo tikamupa tikatsokonyora tsanga dzechibage tikaita mhiko dzatakaita ndobva takandira kujongwe jongwe rikadya zvadzo handinondizora ndinoreva munin'ina wako akanga naye pakati penguva iyoyo akarohwa nehana mumatare akabva ati handikwanise ndokubva ati mukoma zvenyu kana kuti ita zvako zvakadi zvakadaro saka akazodzoka zvakare 2012 akakumbira kuti sekuru upfumi ndaakuti handichihuona sekuru asi handide kuti nyika igozondifungira kana kuti vanhu vagozondifungira nekuti ndoda kuti asi ndoda kuti nyika indizive saka ndoita sei ndikamubvunza ndikati iwewe wangaida kuita mabhizimusi here kuti uzikanwe akati inini sekuru kutaura idi ndikati mabhizimusi anodiwa nekuti handina kuenda kuchikoro ndakagumirawo munzira pachikoro changu chandakadzidza saka ndongoda kuti sekuru ini ndiri munhu
Anu panguwe naka ziza, akatawa chiti panguwe naka ziza inini. Zimunu yawe kuti, taifara kutawura nevanu. E, ndaitika inda pagubu wana wajitawura so, vanu haiti era inini, anu wani oreba. Ika vanda taura nikati, baka naka mana ake mzukuru. Saka umuda kuti, aka vati nuda kuti ndite, basa rekufuko nzaka na kuti ndite zemi isi, zemi manzi, ewa kuma nereshidiki. Zini angenda deyero sekuru. Vanhu vachavimba kuti upfumi hwangu huri kubuda pai kana kuti kubva pai. Ndikava ndati zvakanaka. Tine matare andakaita nai ekusumudzira zita rake atange kuzikanwa mukati menyika. Nenyika yese. Zvakare zvinhu anenge atsauda kuti aite izvozvo kubudirire. Ndobva uye achiuya mumatandini nawo idiki andasirira. Achiuya matare. Akataura kuti ini sekuru ndine chipo chandinacho chekubarwa nacho. Ndiri munhu kuti chero tiri kuchikoro, chero tiri kupi tikaenda kumachechi ndinoparidza. Saka sekuru, nguva ino yatiri ndoda kuti mundisumudzewo nhau yangu iyi. Saka pakati pebasa rake iroro, ndakamuteerera zvandakamutemerera zvokuti afembere kana tota tichiti gora rariya. Rekuti akwanise kuziva kuti, rekuti akwanise kuziva. Netiweki. Mugu ninjwa. Ndruku kunzwa isekuru. Wakanaka. Rekuti akwanise kuziva kuti uyu anonzi ani nezita rake nemutupo wake. Saka ndiyo zvakamupa ipapo. Simba guru na handina kumupa. Rekuti anga achiwisa vanhu kaita zvipi handina kunge ndamupa simba iroro. Saka manje akabva aenda. Akabva aenda zvamuchose. Haana kudzoka. Kwete kuti ndaida kuti adzoke kwete. Asi chokunditsvaga chako chaiko anga asingachanditsvagi noda kundoziva kuti nekuti asingabatike parunhare runhare rwangu rwaishungurudza chaiko chako nokuti ineno ndasina shungu nerunhare nokuti ndoga ndiri busy. Saka hatina kunge tazotaura akatomboenda akaenda akaenda. Munina wake ndiye akazodzoka mukati mematare. Saka nguva yakadzoka mukati mematare akadzoka achiti sekuru upenyu hwandiriomera asi handide kundibate mishonga. Daremegwa neupenyu ndokumbira mukoma wangu wandakauya navo matare kuti vandibatsiridze sekuru. Ndivise kuti ndiri kutukwa sei ndikakuratidzai kuti ndiri kutukwa sei sekuru munondinzwira tsitsi. Ndikamubvunza nhau dzese akandirondedzera nhau dzese nekumuchinyira kwaakuita zvikava zvinhu zvakandibata. Ndikati chienda iwe unoudza panganai kuti ndikumuda pakati pematare. Ngaite sei ngaadzoke pamatare azokurukura neni kuti chii sei apinda rimwe vakada seiwo nekuti haana mhiko dzekuti hafanhi kunge achibatsiridza hama dzake. Saka sei achikutsvinyira iwewe? Zvakanzi ari kuti nekuti wakaramba zuva riyariye. Saka iwe chita sei ita upenyu hwako ndoita upenyu hwangu kana uchinge wada upenyu dzokera kwandakaona upenyu kwakuya. Ndikabva ndamutenda nomuudza panganai kuti ndoda kuti andibati. Ngauye kunewo matanoti parunhanhi asingabatike. Ndokubva adzokera. Achizodzoka. Akadzoka nezu rekuti apindura akati unoti ndichadzoka kuna Mulauzi here. Vana Mulauzi rave zuru rakapinda nyoka havasina zvavanoziva vaya. Takawana vanhu vanotibatsira. Ndakamuudza Mulauzi kuti ngaandipe simba rechiporofita huru rekudonhedza vanhu. Akangondipa simba rekufembera akanditemerera zvimagora zvakanditemerera. Asi ndakazowana vanhu vakandipa simba rekuti chiro ndikakusumudzira uhoko unodonha. Saka imi muchiri kumashure nenganga dzenyu dzekuna Nabhinga. Handiuye kuna Kubhinga ndinoyako ndichitsvaga chii. Muudze Mulauzi kuti handifi ndakamutsvaga. Naye ngaasanditsvaga. Newe simba racho wachonewo usanditsvaga. Anonidzwa zvakataura. Saka mashoko iwawo pakati penguva iyoyo. Zvino zvakandibata nekuti inini muzvukuru munhu achingauya mumatare mangu ndinomutriata semwana. Saka akauya nedambudziko rake achiti sekuru handina chekudya, sekuru handina chakati, ndinomubatsiridza neupfumi hwandinawo, ndinomubatsiridza nekuti ndinomutora semwana. Saka ndakatora nhau iyi ndikaisa pamwoyo ikandibata zvikuru unondinzwa. Ndikabva ipapo ndandatoi zvangu parunhare. Ndikabva ndimanje manje ndikanyora kufacebook poshi ndikati mukomana anonzi panganai ngaanditsvage nekuti akasanditsvagaka ndinoda kuti zvinhu zvake zvese zvaari kuita izvizvi ndinozvipedza. Nekuti ndandatobatikana mashoko ake akatuka achitaura pamusoro pezita rangu iya achiti ndiri zuru rakapinda nyoka.
akandiudza mashoko akasiyana siyana achindipotoka achindizvidza mukati mematare angu. Saka haana kunge anditsvaga panguva iyoyo, akazonditsvaga kumashure pamberi zvishoma pamakazoona machati wawo akunditanga anditi suya mukati mematare angu. Akauya mukati mematare angu audzwa kuti akazoteerera here munin'ina wake kana kuti akanga aona posti iyoyo. Handizive muzvikuru ipapo kuti chakazoita kuti afunge kuuya kumatare angu chikaunti. Akatya here nekuti neniwo ndine zvanganda kuitawo kuti atitsvage zvechokwadi. Unondinzwa ndinoreva? Ndinokunzwai sekuru. Handizivi kana pane mubvunzo unoenda kumberi. Ndingada hangu kutongobvunza pamaiti mbiri pamakamuti pangana udzai pangana kuti mbiri yese ndakuipedza maitorevesa here sekuru? Ndairevesa chaiko chaiko. Ndoda kuti inini ndakauya pa social media ike zvinhu zvekutaura kwandaita kana ndakauya pa internet izvezvi. Asi imimi vachona vema internet da kuti mutarise da kuti mutarise kubva paaka mataka pamakataka kumuziva mugotarisa zvivara nhasi mugotarisa tichienda kumberi mugotarisa chati nhasi uno ari kutaura izvi kuti achanga ane vanhu vakaita sei mukundinzwa randinoreva hongu sekuru. Ndoda kuti ndi kunze kwekuti achazouya okumbira kukumbira handisaita kumbire nini ndinoita kumbire hama yake ruregerero vayanane pamwe chete zvaakaita izvozvo asatuka ini kundituka kwakaita kwakandibata panguva iyoyo vhidhiyo iyi yanga isingafanira kutombozikanwa nenyika asi pakati penguva diki diki yandakabatikana ndikamuudza ndakuzokuexposa akandituka akandiudza kuti patinojova mumatare unongozvinhuwa mumukanwa. Izvi tikabatwa nemidzimu muzvikuru tinongodzova hatizivi kuti tichidzovera chii tinenge tichingodzovesiwa saka ndo zvaindichinyatwa nhenge ndichinhuhwa zvakandibata zvikuru ndikati munhu wandakasimudza mukati mumadhaka hasiona kunituka nekuti ndazowana vanhu vekunze uku unana Nigeria hazvi kuti zvinodonha vandati ipi Joshua nhasi uno vari kupi saka zvakabva zvangondibata ndikava ndati mukomana anoiona nezvesocial media yangu ndikati posta vhidhiyo iyi asi nekunguva ndemunhu akandidzora akati sekuru ndokumbira musadaro ndobva ndavabvisa kusocial media yangu andonzi saka kune ruzhinji rwakagara rwatoti rwatopofu rwakagara rwatodhaudha mavhidhiyo yayo ndokuzovatendera kwakaita saka ndakuzokwanisa kuti nditozvivhikire kana ndakuosiya zvakadi zvakadiri kuti hao ngaachizonditsvaga tingazotsvaga kakumbira rogerero tichazozivisa nyika zvakare kuti akumbira rogerero zvakare sema zvatichazoita kuti nyaya iyoyo ipere. Alright. Kana makasununguka kutaura sekuru kuti kune vamwe vakuru vemasvondo here vamakambobatsirawo kana makasununguka? Handizokwanisi kuvadura kumazita avo nekuti inandifumure ukaona ndozokufumura unenge une zvawandiita kana pasina chawati wandiita handikwanisi kuti ndivafumura asi ndinodudza kuti variko vakuru vemasvondo ivo vamambotaura pakutanga zvingochena vemachechi vematare ava variko vese vanouya matare vachitsvaga simba simba rekuti vagonoda kunorarama nemhuri dzavo simba ranga vachitsvaga nderipi ndirekuti vakakunongedza iwewo vanokuudza nechavakadya mari muzuro naika ndinoripa simba iroro kwavari ndinaro vachirombera zviprofita ndinaro simba rese iroro rekuti asi vanouya asi handikwanisi kuti ndikwanise kuvadura pamhepo panapapa nemazita avo kwete kwete muzvikuru. Tinotenda sekuru. Tinotenda nenguva yamatipa sekuru. Tichipendera, mungavo nemashoko amungade kuzivisa mhuri yeZimbabwe here kuti vanoda kubatai vanokubatai sei zvakadaro? Manana. Chekutanga posvi ndinoti ndinoisa rukudzo kumunhu wese ari muZimbabwe ndichifara kuti sekuru Mulauzi vave pamhepo sekuru Mulauzi varipo kuti vabatsire nyika yeZimbabwe sekuru Mulauzi vari kubatsiridza kunyange munhu ari kure sei ndinokurudzira zvangu vanhu kuti ngavauye mumatare paground tishande paground nekuti runhare rwakave nevarunguru vadzimwe veda varufariri maningi asi kana zvichinge zvazoomesesesa chaizvo chaizvo ndopatinoita zverunhare asi kunyange vari kumhiri kwemakungwa tinobatsiridza matambudziko akasiyana siyana avanenge vachida kuti anga achiitwa
asi mazhinji nomafara kuti tiite ari vari pati vanhu vari paground asi akundikana kana ana bhururu wake kana mwana wamai wake waanoti ndarwara ndiri kumhiri kumakungwa ndiindire kuna sekuru mulauzi unoti sekuru ndibatsire kudambudziko rangu ndinoreverera nhau yake takamirira naiyi asi kana pane umwe anoti ah nhau dzangu ndakudzita secret ndakuzviitira ndega zvinhu zvandoda kundiite anondibata zvake tinokurukura kurunhare rwewhatsapp ndichazorutaura runhare rwangu rwewhatsapp toita matare ari kwaari ikoko marizautsi angu ari 100% ndopamunhu paanozondipa mubhadharo wake ipapo saka ndiri kutaura futi nhau yekuti kune vanhu vaya vanoda kusvitsirwa mudzimu yavo vane matambudziko vane nhau dzisina kusvitswa zvakanakanaka ndinosvita futi mudzimu kune futi vanhu vandiri kuwana pasocial media panapa pakuwhatsapp vachiuya vachita vachiti sekuru takadyirwa mari nevanhu vanozvitiva nasekuru tembo takadyirwa mari nevanhu vanozvitiva vakawandisa vari kuuya vazukuru vachichema mukati mematare vachiti takadyirwa mari nevanhu vakarasikwa nezvinhu ndinokurudzira vanhu ivavo kuti ngavandibate vanhu vakadyirwa mari pamwedzi umwe chete ngavandibate vadzore mari dzavo dzakadyiwa zvinhu zvakabiwa ndinodzora chaizvo vanhu vakabirwa ndinodzora upfumi hwakabiwa mari yakabiwa ungava kana chimwe chinhu chakabiwa kana paindaneti chakabiugwa mumba mako naika saka munzo kwavanondibata achiti ndakabirwa sekuru anotaura kuti akabirwa mumba here akabirwa achifamba here ndinotaura kuti chiita zvakati inini vazukuru ndinotumira vhudo ndinoshanda nehwaisterek vazukuru vanondiziva vanoziva kuti sekuru vanongokuudza kuti tenga hwai yako ukatenga hwai saka vazukuru vanofanira kumatiko yamatare vanoziva kuti vanofanira kunge vane hwai ndiyo yandinoshandisa kuti kana uchinge wauya uchiti murume wangu akaenda kana kuti mudzimai wangu akaenda kana kuti ndakadirwa sekuru ukange wauya nehwai yako tinogadzira hwaiyo nemishonga yangu toituma hwai manje painozouya ikoko hwai inouya iri mufomu yegudo unondinzwa kuti ndinoreva kuti chii saka kana uri wakaba unochidzosa chinhu chocho nokuda kwekuti hwai inengave gudo renge chidhimanda kuti ndatumwa mari yawakandibira saka ndiri kukurudzira vanhu vese vakabirwa ngavasagara mazuva akawanda ngavamhanye kuvati vandibati vataure kuti sekuru tabirwa nhau yavo tinoidzosera zvakanakanaka vanoda nhau dzemari ava vakomana vechidiki vari kuda kuromba urombwa kune urombwa ndakagadzira hwekuti munhu chero pafoni ndinomugadzirira ari kure wandikutaura kuti hoisendemani asi vanoda kuromba kwokuuraya handibatsire pafoni ndoda munhu auye pagraundi pano nekuti kuromba tinokutemerera zvatinokutemerera panyama yako kana kuti tinokupa zvatinokupa panyama yako vazukuru ngavasanyeperwa vachinzi ndirokurombesa parunhare kwete idzimwe yedu aizvide aya haitowira nemafoni aya imishonga yatakagadzirawo chizvino zvino yekuti takaona kuti vazukuru vari kuda chii yekuti chero muzukuru ari kueurope ndinokwanisa kumuitisa mari ari ikoko inzira yemishonga yangu yandinodudza kuti instant money ndine mhiko dzandinoita ipapo hatishandisi zvenduropa remunhu vanondibata futi panhiko idzodzo dzinodziita chaizvo futi koita nhau yekuti chii zvakare handingati zvakaipa vanoda simba remachechi ndinosumudza chaizvo vada kuti machechi awandiwe kana nda kugadzirwa nhau dzechivanhu kuti vatange basa rechivanhu redu izvi ndinosumudza chaizvo basa unondidzo ndinoreva kuti chii hongu zvakawandisa zvandinoita muzukuru saka ndinongosiyira kumurezimbabwe ndichitaura navo ndichiti ngavachenjerere kuvanhu kune vanhu vari kuzviti vana sekuru mulauzi ndine muzukuru akauya mari mwe zuva achiti sekuru ndafara kundaona nhamba yenyu ndaiwa nhamba yenyu ndikaiona ndikauya kwamuri ndikanzwa izi renyu kuti ndiyo zvechokwadi ndabva kubirwa mari akandiratidza kuti akamubira mari munhu iyeye ari kutora mapictures angu achiedhita nhamba yangu achibvisa nhamba yangu achiisa nhamba yake obva zviti sekuru mulausi nondizwa saka vazukuru ngavachengere vateereri izwi rangu handichenje izwi izwi rangu ndirori zvakare votarisa nhamba yangu ndiyoyi yandichazoshedzera nhamba yangu ndeimwe chete profile picture rangu rekuwhatsapp ndinokumbira kuti mugozovaratidza nekuti handichinje profile rangu ndeiro richagara riri ipapo ngavaritarisise variziva vazukuru vasabirwa mari nekuti panapa pandakauya kundizofumura vanhu vari kubirwa mari panapa unondinzwa ndinoreva kuti chimwe zvikuru wangu sekuru handizive kana pane mumwe mubvunzo zvakare
Aiwa mubvunzo hapachina hamuna kuzotiudza kuti vanhu vanouya kupi. Zvakanaka. Chokutanga runhare rwangu rwefoni rwunoti 078-749-0505. Ndorudzokorodza zvakare. Ewe. 078-749-0505. Ndidzo nhamba dzangu dzerifoni. Ndine nhamba imwe chete. Handina manhamba maviri. Ndikange ndaenda kunyika dzekujoni, kuBotswana kana kuMalawi, ndinongonoita nhamba yeikoko zvemazuva mashoma shoma. Handishandisi line yeuro paWhatsApp. And then piri, vanhu vachida kuuya mumatare, ndiri mukati menzvimbo inonzi Bhinga, mukati mevhileji inonzi Tinde pamuwacha mukuru. Munhu achisvika muvhileji inongonzi Tinde, akangoti ndinokumbira kubvunza pasekuru Mulauzi. Chero kamwana kacheche kari kudzidzira kufamba kanomubata kakauya naye pamatare angu, nekuti ndiri kuzikanwa zvikuru mukana nzvimbo inoiyi.